yakasarira pafuti pane jira rekumusha rababa vevanhu vagara baba vaizi vaivhima handinozi kasi vamwe vane zvombo zvavo zvachasaka kuvhima vapa zvombazva kugoverwa kana kuti zvifambiridzira kwayo inoitwa kana munhu ashaya zviri kuti zvombo izvi zvichiri mumusha asi vamwe pakufamba zvakaonekwa zvipa dambudziko kuti pane vamwe vakunetseka nenyaya yetsvimbo dziri idzodzo nemachira iyaya saka kufamba pakurengedza panozobuda mashoko okuti zvinhu izvi zviri mumusha asi zvine mumwe mwana ari mumusha zviri vai pamusha mavo ndo mawiriro aita vanhu mudare redu vauya kudaro tikavaudza kuti vaifambe kana vafamba votipa zvibatika asi saka varipisa kunokuta kwamabasa rekufamba ndizvozvo tipedza pamusoro yemadai makafamba makafamba nani nani alright ako maminesi navo akaverenga otsimira handi wangorisiwa 8 takasangana nemhuri yevamadai taenda pane vamwe madzibaba ndasvika pane madzibaba ekutanga chavakatanga kubvunza vachitiwo ko munoshandisirei vanhu pana akwanisa kudayira vakazoredzera chipiri vakati ko munoshandisirei kubvira kuna changamire nevarume vaviri vamwana pana akadai uba vakazopinda munavo madzibaba ivo akati ko jira riri kupi ava amai ava vakapindura vakati jira riri kokumba zvakanzi madzibaba ko jira nderei munoridii vakatsanangura amai vakati jira iri mwana yandakariita pakashaya baba pakagoyiwa zvitumba zvababa jira iri rakasara vanhu vaparara ndokuritora ndarirongedza vakazvika madzibaba jira iroro hongu makarirongedza asi jira iri rine matambudziko mumusha rakatofanana nepfumo riri kupisa vakatsanangura pane vamwe vakoma vavanga vari vatanga tinavo apa vakati ndiri kuona dare rerufu kune mumwe wenyu dare iroro riri kubva muna wejira iroro jira iroro harina kutombonaka rakaipa jira iroro rinoda kuti rizorodzwe mazorodzerwo arinofanira kuita kana muchinge makasununguka munondidaidza kana kuuya naro jira iroro ndorizorodza mazorodzerwo arinofanira kuita chekupedzisira vakazotaura madzibaba vakati chikuru chandiri kuona apa hamuna kubatana semhuka munofanira kubatana nhau yenyu ihombe asi idiki mukaisa kubatana pamberi nhau yenyu inogadzirisa ndo pekutanga patakaenda tabva tazosimuka ipapo makagutsikana here pamufambi wekutanga wamukaenda akamudzikana nenda yekuti jira iroro makagutsikana here makagutsikana makagutsikana mkombo sisi makagutsikana vakavaisa mumwe munhu asi vakamirira mhuri yakuti vakagutsikana hande wechipiri tazosimuka ipapo tabva taenda pane vamwe madzibaba zvekare tasvika ipapo madzibaba ivo vakatanga kutaura nawe kuti ko munongedzerana sei muri kurimwe chete kubatana kwenyu kushoma nyaya yenyu yakareruka asi ndogarisa dambudziko randiri kuona idambudziko rejira remunhu asi jira iroro rakatakura kurema kwatinaka saka kuti ndikwanise kuti nhasi ndinoti ndibva ndakubatsirai ndipedze handikwanisi kana muri pamwe pamunokwanisa kuenda munokwanisa kuenda asi nhau yenyu ndaibata mudare rangu munhu jira iroro harina kunaka rine matambudziko munhu ndinokwanisa kuuya kumba kwenyu ndokubatsirai pajira iroro torizorodza mazorodzerwo arinofanira kuita tosvipa ndozvakabuda here makagutsikana here muno chipiri kutaura chipiri makagutsikana hango sisi makagutsikana makagutsikana sisi ipapo tabva ipapo
parodhi. Ndakazotaura nemhuri tichibvunzawo kwatakatabva kuti muri kuzibatanidzwa zviri kubatika here. Vakati aiwa nyaya iri kutaurira nyaya imwe chete. Ndopatakati tinokwanisa here kuenda pamwe. Vakati hatifunge kuti chine pamwe patinokwanisa kuita. Nhau yatange tichifambira yachiita. Ndo mafambiro atakaita changa. Ndo munonzi kuenda unonyora maminutes. Kana watumwa namambo wanaomba kugutsikana nezvamafambira mazuva anojokosa. Ndo vanafana nedare mai. Kwenda senda kushanda nevanhu vanenge vatoshipa. Ndo unozopa maminutes akakwana. Nokuti dare rinogutsikana kana vakateera vanogutsikana kuti vanhu vakuita basa. Handizvo? Right, indakudzoka kwamuri mukuru. Nasisi. Muri kuti munyanya ichi. Nokuti dhisi nekupedzisira pamuri. Jira ranzi rakaipa. Hapana sokuzviziva. Jira ranzi rakaita sei? Nokuti kuti isisi nyaya ichi. Kutanga nemi kuti ndinapa. Ndinotaura kuti ngatigare pasi totsvaga todzokera patakabva jira rinoita Progresso. Kweli. Suggesta kuti tive tinoita chivanhu kana vechi ndaiona kuzitana kutaura zvinoita chivanhu Andakuzwa minutes. ndikuizainise chivanhu zvidiki profita akwanise kuchikwanisa chivanhu ivo vanhu vacho vanoita chivanhu vari ndanditokumbira kudai ndakanga ndanzwa kuchivanhu ikoko kuti mune mushando yemune zviviri ndati ndikukumbira dari kuti ndiwe nemukana kuti ndizokumbira mapurisa enu ndawana munhu anokwanisa kundibatsira kuti ari Amakatadza baba. Ukuthi mimi chivanhu. Makatenda kumanzi baba mitoza kuti kune chivanhu. Ndeka makapedzisa dare rechitatu racho raifana kuperera kuchivanhu chinja. Raifana kuenda kuchivanhu. Mosvika imini. Motaura kuti munhu zvamafumana kuchivanhu nozvamawana kushuma profita zvakafanana. Zvine imwe zvino makuti mimi kuda kuti muende kuchivanhu. Makuenda kuchivanhu kwekuyera mapurisa edu hapo. Amene kuti chivanhu kune chiprofita chemunosangana nacho kuti yeye ndisingazive kuti tinokwanisa kungoita kuzvana sematauriro amunoita kuti kana tichita kumapostoli kutoisa Inini ndanzwa inini. Dare rese rakarwa maprofita mahiradzi. Dare renye rakapusasi. Rakasi? Idiki. Handizvo? Rakapusasa idiki. Inini mese kwamaenda inini makutsikana nezvokutaura. kutaura Kumweya makakunzwa. kutaura kwemene Makakunzwa. Munotenda kuti mweya waipa chaizvo. waitaura chaizvo Usika kupedzise basa. patiri kutyira iwo mweya wacho unogona kuzvitaura kuti zvakatozi hatina kuzomira kufamba tichitega wakataisa nguva akandogara unotoudzwa kuti hazvinezvi ndaonawo mafamba asi ndikuda chivanhu chivanhu chinenge chipi. ndisingazivi kana ndichiti chivanhu vanoputa fodye Vachaita seya. ndisingazive vakatanga Terei chivanhu ndikuona bvudzi chena kana kuti chivanhu kutaura kuti kune masikiro anogona kuenda kunonawo handiti kana kuti kune mudzimu kana kuti kune n'anga saka unoda kuenda kun'anga here kana kuti kunosikirira munoziva imbomereka baba inokunda kwamakaenda mukatsaurira makotisa Muda zvipindu. inini semunhu akatanga nen'anga nditi ndikatoya naye pamba ipapo ndachitaura zvemachiraiwayo handiti ndiye ndiangatogona kundipitira because zvinhu zvairapirwa nazvo inzi hapana kumira Inini mhanya wako unokuza kwaisolution. fambai Fambai. Masarudza kusaida mwana. Masarudza kuenda kumaprofita. Nakudare ramweni rakangopedzwa nechiprofita. Nokuti inini maridziza zvisika chiprofita ndio yamunotenda kwairi. Makaenda kun'anga. Nokuti mukana makanga munawo wokuti muende kun'anga muri mese. Ndikandimbopuwa wamwe torepo. Soreda. Inini chandaichichema ndichokudza kuti pazvinhu zvayo zvakataura kuti jira ndakanzwa pea zvatakapedzisira
vabvoti vavanzwadzawo kuti no mukachira imomo mune nhumbi dzababa dzechirume pakati ongova nazvo ivo ndaida kuti ndizive kuti inini ijira chete here kana kuti vane zvimwe zvinhu zvavanazvo kuti zvakashayika zvakawanda ikapa Maita basa. Zvakashayika zvakawanda nezvitu izvi. Tsvimbo pari kudzika zeijira chete tsvimbo nemapendi acho yakabaya. Alright. zvavataura zvakachimujira zvakutaura ndezvekuti baba kwayapedzera kuti kunonga yavaitwa nari kushandisa saka baba havada kuenda kukaka because mapostora pasi kutaurwa ndi pana ari kushandisa saka havana kugutsikana saka tinokututsirwa ipapo kuti mime baba muchiya muno makauya kuti dare rinokubatsirei kuti muzofawo dare ramakukushirindurapo kuti mubatani mufambe muri pamwe chete pamakafamba kwacho muchiuya muchidzifamba muri kuno kwamaudzendai mapostori chete nemakatosarudza mega kuti ngatichienda ichi ngatiende unoshanda kuno ngatifambe tichienda kumapostori mindiro kumapostori abva yaibva ti machira yanga kufanira kubviswa mumusha umu ende mapostori akati makabatana shoko notasi imi michitendera kuti machira abviswe kana muchidzokera kun'anga yenya munovimba naiye mobvunza kuti machira yakabviswa ndira kuziva kuti akabviswa chaizvo here kana kuti haana zvimwe zvaakasiya here mumusha muudzwa pane n'anga yenyu kuti aiwa hazvina kufamba zvakanaka pamwe n'anga yenyu inobva kuti zvakafamba zvakanaka pamwe pamakatadza arenyu hanemwe zviri pamweya ipapo ndopamaifanira kubvunza kuti ijira chete kana kuti mapendi amukutaura nokuti mweya unobva waona nokuti kana ukagona kuona jira mweya weyo une maziso akapinza Mweya wangu warongai. isusu panapa na maziso Tsvimbo yanakuiwa. Kasi jira ndorogaiwa. Ndokuva ndindumbongo ndiyaive yakapera nemvura usukura. Iyo gutsikana nenganga yako ati kunewo sisi kuti uri. Ainda ndingokumbira kuti zvinhu zvingoitwa nemazvo noda kuti pakufamba tinokonzwa kuti kana mushauri wakareba une zvimwe zvinhu zvinoda kubviswa saka izvozvo kuti taigona kutora kana kuti muprofita wacho kana wemasvikirofita uzopedzisa Samukuda zvipi. Pane zvino. Nhasi takusungura inoita zvatitamudzoka nechituka kuti twacho. Because muprofita uyu inini hangu zvandaida inini nekufamba kwatoita kurokutanga munhu akatanga kubata nhau idzi tichifamba angati nhau idzi ndinodzipedza kuda kwokutanga zvikatizozwa kuti machira aninosinzaira mberi ndoana ndakungoti kana zvigoni ungonopedza mupostori ungopedza nhau dzacho dzese Vari vane maonero avo. Asi dare rinozosuwa kuti vaita kuti. Vanhu ndikapamukana ndikatitendererai. Vakasarudza kuita mapostori. Zvakazvikana makufamba inogona kuenda kumapostori inogona kuenda kun'anga makapuwa nzvimbo chakaitika kusenda kuchivanhu ndechekuti vanhu vakanga vasisina mari kozi kushongo kanzi kunoda mari saka vanhu vakazongotera kuite zvipengerana nehuko inini kuya kutsvaga zamo nichitaika kuti munhu akatanga kubata jirave zvinova makaona vakazopetera vachigona vave varipo zuvairoro vabatsira munyatonoti zvinhu zvikuitwa nevanhu vakuziva zvavanoita musazowana zvinhu Makaita manyezo vakazovimba maSamaria nemajudha ambofakadzisa. Saka tinongopetera tichiti isusu for your choice kun'anga kana mapostori tinoda kudzaniswa tujira rinenge rabviswa. Nana mapendi anani ababa. zvakasara Zviri muchibhegi. Tsika yechivanhu mapendi kana munhu akangoitwa sei. Achirwa pai? Maguva pai. Konawo iye zvine zvimaji guva rane nguva iri. Umwe rakatovatirwa wakafanira baba. 2014-22 Pachaitwa sei? Ngatirege kurasisa vanhu kuti dare rinenge kana vavanda kubatsira. Pachaitwa sei? Pamusoro yaseko. Ndo nyaya yakanaka yamukutaura negwara ramugwara. Weda n'anga uri muprofita ati anogona kuzorodza zvinhu. Saka iyi mhurika iyi ngaichindobvunza pane vachauya kundozorodza kuti harisi jira chete. Pane chichi nechichi nechichi vopiwa gwara kuti zvinodisposwa sei.
kana kumboraswa zvoraswa nenzira yavanenge vatungamirirwa nevanoona nevasemweya. Toti asi musabvume kuti zvinhu zvipiswe zvinobasisa moto zviri nani kuisa mumvura asi yapere mvura mukanda zvinhu zvatinoona vamwe vachita ndo zvakataura ndakuvhara dai ndinokumbira kuti muende muswa 2 muende wamunogara pasi semhuri nokuti tanzibatanai mototi zvizimuswe mumusha pamuswa 2 pamunouya kudai tinokuya kuzorepota kuti zvinhu zvakafamba nenzira kwayo hatakuita makaka zvinhu zvakaendeswa amai kana vanhu vakuita basa tinoda kubudisa zvinhu zvitatu tsvimbo jira netsama yezvipfeko zvababa zvemukati zvinofanirwa kuve zviri apa pasina kana chimwe chete chamunosara munacho mazvo zvinotaura Sawira akaviga baba wenyu ava aripo Sawira wenyu ndiani? Tembo. Atembo wadi Sawira wenyu pamabwe noita nyaya dzenyu kurisoda nonzi Jokoza dai rinomauswa kwokupedzisira natosvika kusvika maminitsi enyu tinozvada avhare nyaya yako handiti nasawira wacho musha angave zhanga angave anandisi ndizhanda nyaya ivharwe handisi kukudzidzisa ndai kunani kana mudanga ngaimene kunanga ndaprofita kuita muprofita handimwe pamwe zvinhu ngazviparadzwe pamwe chete maakudya mese vakushanda pakuchera muchachera zvinhu makapedza nyaya yenyu muchera zvinhu maita basa